vadikani tasvika muchikamu chekupedzisira chei chatinongoswinya nokuti chiringaziva china chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Tiri munhau yatiri kukurukura yemaparika kana kuti yechipari. Handizoti kwenyu munochiti kudini. Muno mukati menyika yedu yeZimbabwe hongu apo pambotaurwa kuti pana vana mai vamwe vakaita varume vaviri vatatu, asi munomu imhosva. Tsika nemagariro, zvitendero, saka isi toda kuona kuti tiri kuvheneka zvakanakira chipari, zvakaipira chipari. Saka zvizhinji zviri kubuda ndo zvakaipa zvacho. Pane zvimwe chete neizvo icho neicho zvabudawo zvakanakira chipari, asi chipari chiri kuita sekunzi kuyambuka rwizi rwakazara. Kana rwizi rwakazara hauone zviri pasi, hauzivi kuti mune makarwe, mune mvuu, mune makomba, mune chii. Hero jira kufuka kana kuwarira. Baba Sirius, zvamapedzisira kutaura imimi mapinda munyaya yeupfumi hwenyika, asi tiri muzvipari. Nekuti zvinezvi kune vakawanda vakaenda wenera kunoshanda, vamwe vari America, vamwe vari kupi, vamwe vari kuno, vamwe vari South Africa, vamwe vari kupi. Tinongoiti wenera yese iyoyo. Baba Sirius vari kutaura kuti yagadzira kazvipari. Nekuti kana mambobvuma kuroorana, munhu kana achinga aroorwa kana kuti aroora, zvinoreva kuti waibva. Saka kana kudya kwabikwa kwaibva, kunofanira kuti kudyiwe. Kukasadyiwa kunoora, kunosangana, kunoshisha, kunoita matambudziko akasiyana siyana. Asi hameno imi muchatudzawo mafungiro enyu nemaonero enyu. Zvipari zviri kuwanda nekuti ari kwaari ari kuita kachipari. Tingabvume, tingarambe, ichokwadi here? Tiri kuunza semubvunzo sezvataurika. Regai ndimbotanga namufundisi pakatapa. Nyaya muri kutaura ndogara ndichifunga ndichiti kana tiri muno muZimbabwe kuti munhu adye unotoshanda. Ukaenda wenera Mozambique kuti udye zvaunotoshanda. Handirambi zvangu kuti kuna mumwe anoonawo zvavanakira kuti ndonoshuzhira Mozambique kana Zambia kana UK. Asi kana mafunga izvozvo, chitoranai nemasanzo enyu, munoshuzha muri pamwe chete. Asi mukati unoshuzha uko, umwe makagara kuno, ikicheni mbiri, ndochokungotanga risatara mberi, zvototi mari yacho inotongoshota, nokuti zvinongodiwa mukicheni yekoko ndozvodiwa kicheni yokuno. Saka matongovhura mumwezha, so usina zvaunofanirwa kuti waunobatsira, ndochokungotanga. Vazhinji vavo vaparadzana kudaro, asi hapana chakabuda chakaimbwa nerwiyo. Saka zvakanzi murume ngaange ari chiname, mubhaibheri randinoverenga, chiname nomukadzi wake. Zvino chiname chinogona kuitika seiko? Mwashushuzha ari uko mwakagara kuno. Saka ngatisawanisa wakashata mukana. Isu ana maiwo kutaramba tongotuka, vamwe vakatoinda, imi ndimoga musingadi kuidza, chichi. Baba voti regai ndingoedza ndiri muno, vamwe vatotumigwa dhirezi rakanaka, vamwe vazodani, vamwe vazoita sei. Tinofananidza nguo nedzatarubva tozozvipinza munyaya dzatisingagoni kubuda. Saka chipare chikuru chimwe tinogona kuchipusha togaiswa namai tikasapangwarira ipapo. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa kuti dzimwe nguva tikada tunhu, vakawanda vanofarira tunhu vanopedzesera tunhu tuyo twavariga. Baba Sirius. Dr. Mai, tinofara nemasoko amufundisi wedu ekuti tsanangudzo yevanotendera bhaibheri yakati kana matoroorana motokwevana muchienda musape Satani mukana. Asi munoziva Dr. Mai nevateereri vese, tikasekerera benzi pachigayo rinogayisa dhongi rikasiya chimera. Nokuti chiripurudzira tsokonongorofunga kuti muri kuti chisiya bhakidhi chigayisa dhongi. Kuna mwana mai vane mhandara dzavo, vaakurana industry nemhandara dzavo. Vari kutomhanya kambani inenge yakanzi Chisamba Productions for Girls. Vanenge vachiita seikwa, vanotovati kwemama vonere vane dzimotikari. Iyo nhau yemukuda tunhu yokuda abantu vaita ndizinto. Vanhu vanoda zvinhu. Kutenge gwavo, wakara zvimota zvinotengwa nezuva rimwe chete. Saka vasikana vanodeployiwa mai namai vakabara kuti chekererai namakona, muite semunongotenderera. Vanokeza vachivota zvokuvota zvokuti vanasikana vavanhu vakapfuura nepamba yezvitunha zvinodongorera shura regore riya vakavota. Izvo kuredza uku mai vanenge vazvichenesa, vanenge vatoziva dzimwe nguva vana baba dzimwe havazivi, dzimwe vari munyaya yacho. Ndiri kutaurawo kuti tiri kwese
kana modaro munenge uchiti vaende kune dzine mhopo kumusana ainzi ma3 Cs keshi serefoni plus handizivi chimwe chacho saka ndiri kutova namai vari mudzimba, dzidzai kugutsikana nezvamuinazvo. Musasunde vana kuti vanopinda mumadziva vasingakwanisi kuzoshambira, madziva ane ngwena. Hezvo zvadaro bhuru rinoonekwa nemavanga, vana vane vakutozikamwa kana kuita zvakati, ndo zvinotengera kana kumashabhini chaiwo. Vana mai vanenge ivo vana mai ava hadza hohonwa kana mangotenga mabhoirisa mvura musingadi kubika tii, poto yemvura inototaura yoga kuti mvura yabhoira pano. Ndo zviri kuita vazhinji. Saka vana vazhinji vakuziva bonde vachiri vadoko. Vamwe tiri kutaura nezvechipari havazombozikamwa asi vane vaine vana vemadhara aya. Ndo patati imi tikanga tanga tashinga ngatitaurirewo vana mai kuti vasaite tsika dzakadaro. Pamwe baba vanenge vakashayika mufunge. Nhamo haifaniri kutuma munhu nokuti murombo munhu haavigwa ari mupenyu. Kozoita COVID ino yakauya, COVID ino containment prevention of coronavirus. Lockdown, munhu walokerwa ari kumufakosi. Umwe wake wakarora naye ari kuMozambique, bondia kumusha anda sandari yaki iri maoesta doende ari kuMozambique. Vana ava anga aenda kunohodha mabaka yawa mai. Ndizvozvo. Migani yenyika yavharwa. Ndege chaidzo hadzisi kubhururuka. Kana vari kwese kuwenera tatiwenera yakureva kwese kuna vanhu. Hadzisi kubhururuka. Zvino vanhu vavajaira kutamba bhora. Kujairira ikoko kokuti kana sadza richinge rabikwa rinodyiwa. Zvino uku hakuchina wokubika naye sadza. Uku wasara kunuka. Ndo paya panozonzi the weaker brethren. Vaya vokuti moyo yavo haigoni kutsungirira. Ndo vanozopindazve mune chimwe chipare. Ndo chimwe chipare vadikani chauya nekuda kweCOVID inei. Panonzi stay at home, uri kumba kwenyu here? Mashoko akanaka, mubvunzo uri kubvunzwa kuti zviri kunzi garai mudzimba, muri kumba here? Muri panzvimbo here isingakupinzei mumaparika? Pano tiri kutaura maparika nekuti vamwe vangati kana zviri zvemusikanzwa harisi barika. Aiwaka, chinonzi barika hunge uine madzimai anopfuura mumwe chete. Saka kunyange vari pamutemo, kunyange vari vechitendero, kunyange vari mutsika nemagariro, ibarika. Tingazonyatsoataura zvedu kuti iri rinosvika pakati, iri rinotendedza zvakati, asi tiri kutarisa kuti iwo upenyu hunenge hwekuita sebhuru rekanzuru rataurwa nababa, hwekurunza uhu hunotisvitsa papi? Tomboya kune mukomana wechidiki. Mazvita maichisamba, regai nditi munhu chaiye kana uchinge waroora, munonzwa wakura unopadziswe kuti edzai kugara muchidzidzana. Munhu munda murefu maichisamba. Ndosaka munoona panoitwa mazuva ekunzi takumboenda kuvhale, inguva yekuti mudzidzani. Saka kuti ubva asi munhu anodzidzika here zvikapera? Hazviperi, asi zvinokusimbisai pautano hwenyu. Munova njanji maichisamba. Matambudziko anowanikwa achiuya, ndosaka kuna ana tete zvirongwa zvakaita sezvino tinonatsurudza hunhu. Asi muchaona kuti munhu anobva ati haatonakidzi, haati zvakadini, ndo hausi kumupa mukana wekudzidza, womhanyira kuchipare. Takuenda kune chimwe chipare maichisamba. Izvi zviri kuitika kunyika ino maichisamba. Ndinoda kubva ndadzoka zvakare usati wataura zvimwe. Iwe wataura shoko rakanaka ratinowanzonzwa kunzi hanakidzi. Vamwe vechidika vanobva vanzi vanobhohwa. Baba vacho vanobhohwa, mukadzi wacho anobhohwa. Ko makambosvika pakuroorana seiko musina kuona kakusanakidzaka? Saka anonakidza ndiani? Enderera kumberi. Saka dambudziko raitika maichisamba tinogara tichitaura nderekuti panotangira nyaya yedu hatina kusadzinde rakanaka maichisamba. Munhu anoda ma3 Cs ataurwa, anoona motikari, anoona mbozharunhare, obva wana mushuwe munhu obva ati zvose zvakanaka, asi chiri mumunhu hauna kuchidzidza. Ndingaida kutaura kuti maichisamba kunyika iri kuuya izvinezvi maichisamba yevechidiki kune mamwe maparika tumatondo tusingataurwe nezvatwo. Munoona vanhu pavanoenda kunofara kunonzi kumapati kuya kuya, unonzwa munhu achiti kupata kuendwa nemusikana wako chaiye kunoendwa nemumwe munhu, kuri kuendwa nemunhu wepabarika. Mukudanana kwenyu muchiri vadiki ipapo, masvika kuya maichisamba munotora chirungu munochitorera padenga denga. Kune zvekutaurwa maichisamba bonde rinonzi threesome, kunzi aiwa tiri vairi harichanakidzi, takuda tati wandei. Kabarika kenguva diki diki kako maichisamba, vanhu vobva vaparadzana, aziya kakazwa kake roita doto rechapungu. Asi pakudaro mazodzana ndambira tora nezvaye maichisamba. Totarisa zvakare maichisamba kuti pabarika ipapo chii chatingaite kuti tiri ganhure. Patarwa zvakaipa maichisamba kunzi harina kunaka, hongu taakutambirana nekuipa kwaro. Zvii zvingaitwe? Ndine chichemo maichisamba kuna vamwe vana amai. Tinotaura mudzinzira, hanzi ukaona baba naamai vari mungoro yemoto kana vachisekedzana havana kuroorana,
senyika tatambira kuti vanhu havafaniri kuwirirana kana vari murudo. Zvamunozoona ndezvekuti vanhu vari kutyaira vese vaya akangosekererwa, pfungwa dzake dzabva dzanyautswa, mwoyo wake wabva wadzirwa, mafuta abva abuda, akuti anenge anogarika naye. Asi uchingosvika kumba wobva waona kuti aiwa ndinenge ndadzidza munhu munda murefu wangu uya, chakunotsvaka chimwe chipari maichisamba. Saka ipapo inyaya inenge yakaipa chaizvo. Ndizvozvo ndiri kuona kunge mashoko acho asingapere nhai. Vadikani imi mamanga mitandadzana nesu, madzidzei maonei. Ndine urombo ndaita sendinokugurisira, asi regai ndikuvimbisei vadikani nevatariri vari kumba kuti izvozvi tichapinda musvondo rimwe tichienderera mberi nenyaya yedu iyoyo. Nyanzvi dzedu idzodzo hatisi kudzisunungura, dzichabva dzangoenda mune chimwe chikamu chesvondo rinouya. Pane zvazvakanakira here? Imimi makapinda muchipari, makapindirei? Imimi muri kubatsiridza here kunaka kwazvo? Isi hatisi kuti vanhu ngavarege kutora chipari, tiri kuti ngatitarirei kuti hazvina matambudziko. Nekuti iwe neni basa redu nderekuona kuti vanhu havambunyikidzwe, vanhu havapondane, vanhu havaurayane, vanhu havatukane. Asi kana vari kungonetsana nekungotukana, saka tiri kuitei? Munongozviziva vadikani kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Kana manga muri muchipari, muri murudo here, musagumburisane. Asi kana wanzi ndinokuda nemunhu ane munhu wake, iwe uchibvuma kuti hongu unenge wadei, regai nditore mukana uno wokutenda nyanzvi dzedu nokudzoka zvakare pane rimwe svondo. Ndinokutendai nenguva yenyu, ndinokutendai nyika yamangwana Delight. Pastor, tinokutenda munin'ina. Dege mwanangu, tinokutendai. Rambai makadaro, tiri kubatsirana pakufambisa chirongwa ichocho. Zvakadii zvakare kusangana pane imwe nhapitapi svondo rinouya. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.